kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata Kulen TV hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe ndiri kutambira nyaya inosiririsa izveso concerning health ya Comrade Traore. Chaita kuti inini ndimhanye ndione kuti chii chiri kutora nzvimbo panapa. Inyaya yezvinhu zviri kutaurwa nemastreets nevanhu vakaita asana sana makore achita kuti inini ndakaenda kuZimbabwe ndikanoona Traore asi Traore haana kundiziva. Ndakanyatsopupura ini ndikati that's nonsense. Haana kumbobvira akapfura nepo paairport pacho. Akape ku-UK kunobviwa nebhaziri. There's no such a thing. Hanzi ndandiri kuZimbabwe ndichinomhanya kuti nyaya dzekuti ndaizodidi dzekuti no. Hatina nyaya patingatanga kuudzwa nyaya dzevanhu vari kuAfrica kuno kune munhu ari kugara kure uku. Nyaya dzemuAfrica muno moto yatotokutaurira isusu kuti ningi ndozvaitika. So Traore is not safe at all. Traore ari panguva yakaoma. Traore ari kutobatsirwa ende munoziva kuti like the same scenario yakaitika vakataura kuti hanzi vanhu vakati vabuda kuti madzibaba eshanduko is safe and chinchi madzibaba eshanduko vari kunzi akabamurwa ende takazviona tese isusu. Unoziva kuti vakomana kana vachirova varove neshamu zvamunoita varove tumambamba zvamunoita because vakatoona kuti maoko avo yakaya anotopedzera kurwadziwa nekurova vanhu vanotoshandisa papranga chaicho kurova vanhu. You understand? Vanashandisa kana bhodhoro kana uchida kunyatso understand pain zvinhu zvandiri kutaura chimbotora bhodhoro mbozvirova pagumbo pako pabonzo apo unozo understand pain yacho kuti inenge yakanyatsomira sei inenge iri pane zvinhu zvacho izvozvo. And the other thing kana vachirova mbama havacharove mbama just straight mbama unoita kunzi pomba mweya pomba dama pomba dama vale vachibatanzira nenzeve inovharwa wobva wapombeswa rimwe racho onzi ponza ari kutobudisa mweya pomba pomba ese varibva varowa kumeso saka nzeve yavhara kumeso bva kwangonzi bwa ungosara uchingonzwa ndo situation yemabatirwo acho anoitwa vanhu ipapa. Nyaya yekuti ubvunzo kuti ndechi hazvinzwisisike vanotanga vatora munhu vanotanga vanomurova vozonomusarenda kune mapurisa. Ndo nyaya imwe ndakasina kugirabvira ndafarira kuti no kana vanhu ava vachinzi vapara mhosva ngakuuye mupurisa ari muuniform anga achibata munhu. Izvo taakunzwa nyaya rumors riri kutenderera tinozozvibvuma sei kuti ndezvekunyeba kana ndezvechokwadi pari kunzi Traore aisirwa muchetura. Nyaya dzemapoison dzadzisi nyaya dzekutamba nadzo idzi. It's rumor iri kutenderera zvayo mastreets anditi but hatichazive kuti zvinoningirina sei, hatichazive kuti zvinoperera papi. Saka muri yeZimbabwe hazvisi nyaya dzekuti tingada kutorelaxa tichinzwa nyaya dzakadai soidzi. Kana muchinge mune something to do I think this is the right time to do so. But muri yeZimbabwe geza ndibva ndinoshandisa mukana uno kune vanhu vari muSouth Africa vese vandoregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastudy permit. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. Vabatei taurai navo vakuregistera makambani okuvhurira maFNB business account usina work permit kana kuti study permit ungori nepassport yako yonayo iyoyo. Zvinotoita uri kwauri ikoko hazvimbonide kuti ufambe kuenda kwavari. Taura navo ita kuti inini ndiri kutombodawo kana iri discount yamuri kupa iyoyo ndipewo discount iyoyo please ndibatsirikanewo. Ndanzwa kuti hanzi munobatsira kunyanya vari muSouth Africa munoita ka discount cause package yavo ikai unokona kutovhura kambani muSouth Africa iwe usingagari muSouth Africa unokona kutozviita through this company called Education Research ndo inokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo. Iwo chako chete kungotaura navo wova explainera kambani yangu business yangu rakamira rakadai asi nini passport yangu iri valid wobva wataura navo mototanga kutoitirana process dzacho. Haumbonide kuti saka ndauda kumbotravela kuti ndinotanga unotsvaga kuti ndichazonokuwanai pamaoffices enyu ari muPretoria hazvisi necessary unless kana uri muPretoria unokwanisa kuti get in touch with them wofamba woenda pamaoffices avo wonotaura navo vokubatsira. Right, back to the story. Panyaya yaComrade Malcolm Masarira iyi Malcolm anga ari kufighta zvakanyanya especially nyaya yezvigananda. Of course munhu wemuZANU-PF Malcolm Masarira aisi secret akatobvira atotaura kare akati inini ndiri munhu
wekusaidi ikoko, asi vanhu vekuti vari mafactional fights. Takaona vamwe vakubuda vachida kuita marepresentatives vachida kuita dzvene, I don't know what kind of dzvene ravaida kugadzira vachiti dear VP Chiwenga, pane zvinhu zvakuitika kunoku zvekuti vanhu vakuabusa star yenyu vachituka president, but vari kuti vari kushanda vari under imimi. Urikuona ndo type yedzvene yanga yakuitika, but Malcolm asi munhu kuti aingotaura achitaura munhu one chete, aibatanidzira vanhu vese, the likes of ana Opa Muchinguri akabuda achitotaura kuti Opa Muchinguri akanyatsofumura akati kana achida ngandi challenge kuti ndiri kunyeba ndibva ndatosenda proof ndinayo. Ndo zvaitaurwa ipapo naMalcolm Masarira. Saka nyaya yaOpa Muchinguri yekunzi mwana wake anotengesa hupfu, ani maziva type yehupfu wandiri kutaura, hupfu hunodhaka uya type yezvinhu zvinodhaka vanhu patown. Nyaya iyoyo ndo imwe iri kunzi yakazoita kuti Traore abatwa. Vanhu vakawanda vakanyatsovhiringidzika napo. Ndakatombogara ndatotaura kuti anzi pane meeting yakaitwa musi wa15 kuManicaland nevanhu 3 including ainzi Muchinguri anga ari ipapo. Inasi totaura kuti upi wacho asi ari kunzi anga ari part of the 3. Ndo pari kunzi pakabudiswa $10,000 pakatsvagwa best friend yaMalcolm, ndo yaiziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndobva yainoita hayochi utengesi hwayo pakunoda kunoningina, but papa kubuda maversion enyaya dzakasiyana siyana because parunzi shamwari yakauya zvechokwadi, ndo yakati vakwanise kumuloketa through kuzoziva number plate dzemota yake. Ndo pakanzi mukomana ndo pakazonovharirwa. All along mukomana anga ari muexile. A lot of people were asking, koma iti mukomana ari kuexile zvazofamba sei kuti anga ari kuningirikira? Musanyemberwa nevanhu vekuti ari kuziva zvinhu zviri kuningina. Traore was in exile for sure. Traore anga ari muexile. Why ndiri kudaro? Most of the times techiita kana my interviews with Traore, we used to call number dzake, direct call yaitopinda kuna Malcolm. Ende handizotaureka kuti Malcolm ndine pamwe pandakazombomuona pakadai kana kuti tine patakazombogocha nyama, but we know zvinhu zvinenge zvakaita se zvakanyatsoitika, but chiri kungoitika nyaya yacho iri kuzongodzoka pane munhu one because papa kuda kutraya kuchenesana kuti nyaya ye10,000 inyangarika kunzi pakashandiswa mari mbijana. Hakuna maZimbabweans kudenga kure, I'm telling you. Munhu ari kutraya kukubuditsira masecrets. Izvo so muri kuswera muchiti anti drug campaign wati muchimhanya nyika yese muchitenderera imimi muri kuziva kuti mune vanhu vakuru vari kusapota vanavo. I remember Tino Machakaira akabuda achitaura madimikira iwayo akataura kuti pane vanhu vakuru big wings vemuZANU-PF vari kutengesa zvinhu izvozvo. Haana kutaura kuti ndiani nani, handiri mukuzviona. Vanhu vakazotanga mubvunza kuti no Tino Machakaira wataura zvinhu izvi, kotaura kuti ndanani? Wamboenda kunoengeja polisi kuti uvaudze kuti pane munhu akadai so ari kutengesa zvinhu izvi. Hapana akamboda kuzivisa musoro, honestly speaking. Handiti zvangoramba zvingori zvinhu zvanga zviri ngoningirina, but Malcolm vangobudikira vatanga kutotaura kuti ningi akarorwa nemwana waningi akadai so, ndo iri kukwadzirwa Malcolm. Saka Malcolm nyaya kuti anenge atohairwa nemamonyo kuti mukomana wemusatombomusiye, because normally nyaya dzedza dzisi nyaya dzekuti munhu angatozonzi ane zimwe zimutongoro achazosangana naro. I understand vanogona kungodelaya munhu, but pekupedzisira munhu anozongobuda, but vari kuda kumeka sure kuti mukomana iye asatobude, because achingobuda chete ari kubva awedzera kutanga kutaura nezvevanhu ivavo kuti ningi atori pakati, ende akatogara atotaura kuti proof anayo. Saka nyaya yokwanzwa pakutaura kunzi munhu ane proof pachanetsa ipapo. Nyaya 10,000 vanongoda kuedza kuinyarara, asi zvakakosha ndo mabudira zvakaita ngazvifambe zvakadaro, kutoda kuswera chichenesa kuti aiwa but ninga haana kuzodaro, ninga akazongodidi kwete. Ndo yato advice kuna vamwe vanhu vanoda kuita zvinhu izvo zvematongerwo enyika, garai muchiavoida mafriends, musawanze mashamwari. Itai shamwari yekuti unotamba nayo iri kure, tamba neshamwari iri kure newe kuUK kuchichi ikokoko, muchingotamba muchingotaura nyaya idzodzo muchigumira ipapo. Shamwari isingabvunze zvepersonal life yako zvekumhanya, because munhu akatanga kuziva bvunza zvepersonal life ndo panonetsa ipapo, ndo vanozotengwa vacho vakuda kukanganisa kutanga kuya kunokwadzisa vanhu. So please be very careful nevanhu vakadaro kana kuti nemasituations akadaro unoona kungosangana nawo. Saka ndangoningoya ndingokuzivisai nyaya yaMalcolm. I don't know, munogona kunge mune something to say, mune zvakawanda zvamuroda kutaurawo, ngatisanganei. Uyai mucomment section mangu mukomende mundiudze kuti muda kuti chii. Kulian TV, Team DAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.